Humba, ziwa zvinumba, rowangu makahumba. Kutapira, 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 kutapira. Inini ndakafirwa. It's so sad. Ndakafirwa nemudzimai ndiri form 4. From there, I tried marriage again, but it didn't work. But now, ndine living girlfriend. Ndiri form 4 ndakaitisa zvinhu zvezvo. Musikana wandaidza naye kusame class ya. Ndo maroorana akaita pamuviri ndatororana. So she passed on. So I was young and it disturbed me a lot. So you understand. Then ndazombo try marriage again, but hazvina kushanda. Pakazokuti maya. It's really boring. I always do music pese pandiri because music is me. I'm the music. But mostly I'm not the soccer person. Just wita vanhu vanofuza vaenda kubhora fine ndo support hangu team dzangu 2 dzando support handiti I support Dynamos ne Highlanders dziri 2 dzese dziri 2 ndedzangu ndo support saka ndo zvanenge chimbokudzira but hanizonyanyi kuenda hangu ikoko stere kuti vanhu havazonyanyi kutera bhora stere ama and at the same time ndofarira kuona vanhu vachiperforma live music. Saka most of the time ndoenda kuma restaurants anoperforma nema-artists during the day. Yeah, I don't usually go out Manero in the evening. It's rare. Yeah, in Ango actually I'm a holiday person. Someone anoda to travel a lot, like when I'm on holidays. Because I've been all over Zimbabwe. Because I told myself first before I go for holiday in South Africa, in America, in Jamaica, I should know what's in my country first. Kuti nzvimbo dziri munyika mangu dzakanaka ndedzipi dzandokwanisa kuvhakachira. Saka ndavhakachira dzakawanda, Vatopo, Victoria Falls, Nyanga. Izvi hazvisanetsi kupedza muZimbabwe. Kungosara 3, 4, 5 places dzandisati naenda. But usually I travel with my fiance. My drugs haasi kuma-artists. But the reason why tichiona kunga madrugs akawanda kuma-artists is because these people they are popular handika. Saka munhu ari popular anofollowa nevanhu every day kuti chii chaari kuita. Then mozongosangana naye akaita sei akabatwa nemadrugs handika. But madrugs they are everywhere, they are all over the country. A lot of people are doing drugs, of which is very wrong. Asi mayouth chete, because ungonzi mayouth but unoona chimudhara chine 60 years chitorwa chine drug handika. Saka zvinhu zvisina kunaka izvozvo zvandizi. And but tisati tanyatsonyanya kudzingirirana nechekuti wafanha uri kuwanza madrugs, vanhu vari kuwanza madrugs handika. Chii chamamboita chekuti munhu asafokase nemadrugs kana kuti muri ngotaura madrugs ziri. What's the solution? Because kuti stop drugs haisi solution kayo. Handiti haungaudze munhu ane nzara akauti usanzwe nzara aiwa mupe chikafu kuti asanzwe nzara. Saka chekutanga ndechekuti tangai maongorora kuti chii chatingaite kuti vanhu vacho vaite sei wambomire wamire madrugs than kungoti muri kuita zvemadrugs. Imi muri kuitei vacho vari kutaura kuti vanhu vari kuita madrugs muri kuitei kuti vanhu vamire madrugs. You understand what I'm saying? Saka ukava nesolution panogadzirisika ipapa. Inini kunzi ndapuwa mukana ndaida kutomboapila kuna president kuti vambondiite mukuru wemayouth, not zviri political but as a messenger kuti I believe that I can talk to my youth zvakanaka because even mukabvunza vakanda vanondiziva ndika but hakuna kana pamambozokada pane munhu wani ane problem neni unozi but Humba so Humba anoendeka Humba anopindika naye unozi Humba inetsotoreka naye zvakanaka chichichi. I'm loved by a lot of people, you understand, because I love to see, I'm not selfish, I love to see people vachidevelopa muupenyu vachibudirira muupenyu and I know the approach to use. I hate people anotaura madrugs vachiti madrugs maghetto youth vapedzwa nemadrugs. Drugs are everywhere.
but inyaya ndeyekuti mugeto yuti chete kumageto kundu kunotendera vanhu vakawanda kune a lot of traffic, but kumalow density kwese kumasabhabhu madrugs ari kuitwa navanhu vaiva, but hazvioneke chete because anenge ari kumba kune zvese, kusira nzara, kukuti akasvika nekuwana chikafu, zvese zviri, everything is there. You understand what I'm saying? But kugeto manje mufanira kunge ariwo madrugs ka ozouya manje aine nzara manje urikutanga kupopotera chikafu zvinzi mamuona anobva akumudza kuonekwa kunzi ari pamadrugs, but drugs are everywhere. Saka richifaita madrugs ka, let's not say kuti ghetto youth ayo, everywhere people are doing drugs, a lot of people are doing drugs, so that must stop. And at the same time I appreciate effort iri kuiswa negovernment yedu as police force yavari kuita vachisunga vanhu madrugs zviri right izvozvo zvanika zviri right, but mapedza kusunga, what's next? The next thing ngatichi create something for the people, for the community, so they can survive. And I believe that people wakawana zvekuita, if you are occupied with something, I want a time yekuti asika. Personally, my life, I don't have a complaint. Kana even chichemo kuna Mwari, andina chichemo kuna Mwari. Someone ndangu accept kuti chandisina andina. And I know the future. Why? Because I'm connected to God. I'm a Christian. I believe in God. I talk na Mwari. Tutoita conversation na Mwari. Kuti ayamadungu handizivi, but yangu manje ndiyo ndoziva, ndinoita conversation na Mwari. Ayamadungu handiketi, but yangu manje ndinayo. Saka handirohina hana nezvisati zvaitika, nezviri kuda kuitika, nezvakamboitika. Yeah, that was my first time to perform on a big stage. And I felt honored, like, respected. So, kuti, kungozikana unzi uriko pakati pa vanhu vakawanda, it's very important. Kungozikana unzi kungorecognized, so you are there. It's very important. I was happy. And those people vakandisarudza kuti ndiperform by UNWT nanhasi ndokuti Mwari aramba achiwakomborera, because out of a lot of people handisi ndega, ipapo ndasikatomboriire, ndasikazikana, but wakaona something in me. You understand? And I thank God kuti akakwanisa kusvinudza meso evanhu ivava, wakati perform, and it worked, and people they liked it. Vanhu vakanakirwa kwete zvekutamba. So I also respected my people from Matebeleland, kuti no guys, makandiita kuti ndisimbe, and thank you for your support. Wanondo appreciate as sure vanhu ivava. I thank God for that. We may have different surnames, we may have different names, but we are a family. We are from one father. You are my brother, I'm your brother. You are my sister, and I'm your brother. We should unite. Fight for your brother. Don't bring your guns to town. Bring peace. Kuwapo kusati kwawapo mambo, maganga mawapo mambo, ndoda chiedza mambo, ndoda chiedza mambo. Kuwapo kusati kwawapo mambo, maganga mawapo mambo, ndoda chiedza mambo, ndoda chiedza mambo. Gore rapera mambo, jabuda hapana, iziya chete rabuda mambo. Hakuna kana chimwe chete, asika dai ziya raibuda, richijarambesa mambo, dai ndakakohwa kare nekuti ranyayo. Kanindo itai Mwari ndimire hondo endanda netane namo zitemo magumo ndingasika magumo akangano mutindo demo aiwa demo no kangano.